Muri Zimbabwe yaunza update yema fresh elections yabuda panapa iri kunzi ZANU-PF gear up for fresh elections. Muri Zimbabwe inawo idzi dzabuda mubepa reAfrica Beauty or Wind. So muziva kuti mufambira nawo kwatinoita aiwa munoziva kuti maupdates ese anenge achikonzera naZimbabwe ndo patinokupai panapa. Saka tiri kuona kuti bepa remuAfrica iri Africa Beauty or Wind vanonyora nawo aiwa dzema fresh elections vachitaura nedate ravari kuti ravawana ari kunzi 30 June. Muri Zimbabwe sarapinda munawo zvizere nokuti subscribe like out on the bell icon. Nokuti vachinyora panapa bepa ravo vanoti disputed Zimbabwe President Emerson Mnangagwa will stand as the ZANU-PF presidential candidate in the forthcoming fresh elections in Zimbabwe on the 30th of June 2024. The party unanimously agreed that the president should finish what he started. He beat Nelson Chamisa and others clean in August last year, and he will do it again, a provincial youth leader said yesterday. The ZANU-PF youth leader said Sadc was trying to incite the people of Zimbabwe into an uprising against the ZANU-PF government. Saka ndo mashoko ari kubuda nyoko panapa mubepa nawo iri vachiti aiwa idi Mnangagwa atova ready ndiye achaparticipata pamafresh elections achiitika muZimbabwe vebva proposa nedate racho richaitwa maelections aya. Muri Zimbabwe mashoko abuda muAfrica Beauty or Wind aya. Chimbotudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau idzi. Kunyanya comment section medu musangana subscribe or like so turn on the bell icon. Torambo chino updates anokupa pano paZVAITWA News Live.